ko zviri kuitika pamwana zvekuti haasi kuona zvakatanga kura sei? Zvakatanga aine 14 years autopinda mu15 years ndopaakangoti masango ari kuswinya. Nguva yese anga achitoona zvakanaka achitoita basa achitodi angoti masango ari kuswinya ndikatoti chirudzii. Pandatomboedza kumugesa ndikati pamwe nekumufudza chitoti pamwe maybe anogona kunge aine chamutosvora asi zvandakaita zvakashaya basa. Ndikatoona ndikamboedza kumunhingirira kutora bhuku kana kutsvaga chimwe chinhu kuedza kumuwevha nchiti pamwe kuda iya kutochema itoti mama ina ndichaona. Ndikati pamwe kuda ndikadaro pamwe anogona kuvhurika nditoona hapana kana chiri kutomboshanda. Saka ndakatozombofamba naye ndakatoenda kumasowe nekuti aedze kubatsirwawo nevamwe vandainzi vachidzi vanobatsira asi hapana chakashanda. Vamwe vacho vainzi vanogona vacho vaigona kuti tipe mari yakati kuti dambudziko renyu ripere. Semunhuwo ndakaomerwa ndakakundikana mba ndazongopesana ngoti hapana zvekuita kutonga kwaMwari mba ndazongogara hangu nemhuri yangu ndakadaro. Alright. Asi hapana here akagona kutsanangura kuti dambudziko ringava rechi? Dzimwe nguva tinonzwa kuti mwana akararama asina kusvika musha mababa vake anogona kusangana nematambudziko mamwe akasiyana. Imimi makambozamawo here zvekuti mutsvage kuti musvike pamusha pacho kuti mwana ambonotsikapo muchizodzoka henyu naye? Kusvika nhau yakaitika mamiriro azvakaita ndezvekuti baba vake vakakurira musha maasekuru. Ndakatombokugara chaizvo kumasvingo ikoko. Ndakatombokugara ndakatomboenda naye ndikatoonana nanasekuru vaizvinezvi vari kugara kumazowe. Vakatamira kuminda kumazowe ndokwavava sekuru hanzvadzi dzaamwene. Saka iko kwana sekuru iko kumusha kwakaberekwa mai vake ndokwaitoti nababa wacho ndokumushona nokuti ndokwavakakura chichengeto kwana sekuru. Zvinotendwa ngazvirambe zvakadaro. Tinotenda zviwedzerwe patapudziwa mararamisa mweya waMwari zvinokudzwa. Tinotenda rudo rwenyu rusasanduke mutichengetere makomborero. Aiwa ndizvozvo. Tenda izvozvo upfuma musina kana watatangobika masikati hwatopera maita basa. Aiwa zvinotendwa Mwari wakanaka. Aiwa zvinotendwa chokwadi. Tenda nerudo rukuru rwamaita. Muri yeZimbabwe nhasi tiri munzvimbo yeEpworth kwatashanya kune imwe hama yedu iri kurarama ine urema hwekuti haasi kuona. Saka tatirega tisvike tinzwe kuti nyaya yavo yakamira sei tichizoonawo zvatinogona kubatsirawo nazvo zvatinenge tagoverwawo naMwari. Saka panguva inei rega tisangane naye tinzwe kuti nyaya yake yakamira sei. Wakasimbera? Tiripo. Ungatsanangurirawo kuti iwe wakazvarwa usingaoni here kana kuti zvii zvakanyatsoitika? Ndazvarwa ndichiona. Ndakazongotanga ndakuma14 years. Mazuva akatanga kurwadza. Ndichakumbira kuti muzongokwidza izwi renyu mbichana kuti munzwisike nyaya yenyu handitika? Makasununguka kuti vakataura henyu? Ndakatanga kusaona ndakuma14 years masango angu atanga kuswinya nekurwadza. Ndadonha. Ndopandakamuka ndobva ndatanga kusatomboona maziso angu. Alright. Muti mati mamani makore mangani? 14. Okay. Izvezvi mani mangani? 16. Alright. Pazvakaitika makambotira here makamboendwa nemi here kuchipatara kana kuita sei kana kutsvagawo kuti mubatsirike nyaya yacho kuti zikanwa kunzi chii zvakakonzeresa? Mari yanga isipo yainetsa kwasina mari. Okay. Kune nzira dzechivanhu kana kuti kumaprofita makambozamawo here kufamba? Zvanzi hazvigadziriki. Takambozama zvanzi hazviiti. Hatonyanyoonesiso. Inyaya inosiririsa mhuri yeZimbabwe yatiri kutsanangurirwa panapa yekuti mwana akazvarwa achitoona ane makore 14 ekuberekwa ndipo paanotanga kutsinywa nemaziso kusvika adonha haachatooni zvachose. Vari kuti vakafamba
asi havana kuwana solution zviri kunzi hazvisi kugadzirika. Handizivo tichaedza kuita follow up tichinzwa kuti nyaya yacho iri kumbofamba sei uyezve matambudziko akadaro anogona kubatsirika zvakaita sei. Ya ndaona mwana panapa anzi mwana ndewenyu. Mwana wenyu akura sei? 3 months. Ane 3 months. Okay, ko baba vacho varipi? Ndizive kuti vakaenda kupi. Okay. Nyaya dzenyu dzanga dzakafambawo here kuenda kumatare edzimhosva kana kuti kumapurisa kuti dzinge dzichiongororwa kunzi baba vacho varipi ende uchizvo zviri kufamba sei? Sisi wangu waimboti vakaenda, kuziva kuti vakaenda zvishoma. Ndandakavaudza. Ndakaenda asi kuti vakaenda. Okay. Eish, ya zvakaoma. Ya tinotenda nekutsanangura kwenyu. Muri Zimbabwe nyaya iri panapa inyaya yakaoma. Mwana haoni asi ane mwana wakewo zviri kunzi akamitisa mwana wacho ari kunzi akatiza. Nyaya dzacho hatizivi kuti kumapurisawo dzaapapi. Saka izvozvi tiri kuti mai havaoni, vane mwana wavo mucheche ane 3 months. Pano ava mugara navo ndiani wenyu? Ndimama. Saka kureva kuti mbuya vari kuchengeta mwana wavo asingaoni nemuzukuru, zvinove zvinhu zvinorema. Regai tiwane mukana wekutaura naamai vachitiudzawo kuti nyaya yacho yakamirawo sei nemafungiro avo nemaonero avo. Stay tuned. Muri Zimbabwe senyaya yatanga tichingotsanangura yemwana ari kurarama asingaoni uyezve ava nemwana wakewo vari kuchengetwa nagogo vanove ndivo mai vake. Saka pari zvino ndina amai kuti vatitsanangurirewo kuti dambudziko ravainaro vari kurionawo sei uyezve ndezvipi zvavari kutarisirawo kuti muri Zimbabwe vanogona kubatsira vabatsire. Saka panguva inei rega tisangana naamai. Mama makasimbera? Tiripo, makadini? Aiwa, isi tinofara mama. Tangaitsanangurwa nemusikana manga muchizvinzwa. Handizivo muri kuraramawo sei nemamiro akaita situation iyi? Mararamiro acho ari kutondirwadza zisingatomboiti, ari kutondiomera. Ndombopota ndichimboti sezvi zvikoro zvavharwa ndomboenda kumapati time kwandinoenda kuZimuro kuneve nepadzimba dziri pamhiri apa paRockview dzakavakwa idzo. Kana ndonge munin'ina wacho aripo ndomusiyawo aine akatarisa sisi vake. Chikafu chacho chekutomupa kana zvipfeko zvokuti ndipfekedze mwana mucheche zviri kutondinetsa, uyezve mari dzokuti ndifambe nomboenda naye kuti anoongororwa kumadoctors handitomborina zvoti ndo zvandaitokumbirawo kutobatsirwawo nazvo. Uye chikafu chekuti ndikwanisewo kuti ndipe murwere ndigare panzvimbo ndichimuchengeta. Zvakaoma. Ko baba varipi? Baba vemusikana takasiyana, vakaenda kuSouth Africa. Iye pache zvake musikana vakamusiya ndiine pamiri pake iye musikana iyeyo kusvika ndizomusununguka ndikamurera ndiri ndega. Asi baba vacho kumusha kwavo kumasvingo uko kuzaka. Muri Zimbabwe inyaya inorwadza, inosuvisa, inyaya yakaoma. Mama, ndazongotaura nemi, handa kubvunza zita. Mungandiudzewo kuti zita rangu ndonzi Linda Nema. Alright. Ndo uri kushandiswa kana even sesenemu kuvana? Ndo senemu yari kutoshandisa, ndoitori pabirth rake kuti ndakatozongokunda kumutoresa birth ndege. Alright. Ko zviri kuitika pamwana zvekuti haasi kuona zvakatanga kura sei? Zvakatanga aine 14 years autopinda mu15 years ndopaakangoti masango ari kuswinya. Nguva yese anga achitoona zvakanaka achitoita basa achitodi angoti masango ari kuswinya ndikatoti chirudzii. Pandatomboedza kumugesa ndikati nekumufudza achitoti pamwe maybe anogona kunge aine chamutosvora, asi
zvandakaita zvakashaya basa ndikatoona ndikamboedza kumuningirina kutora bhuku kana kutsvaga chimwe chinhu kuedza kumuwevha nchiti pamwe kuda iye akutochema itoti mama ina ndichaona, ndikati pamwe kuda ndikadari pamwe anogona kuvhurika nditoona hapana kana chiri kutomboshanda. Saka ndakatozombofamba naye ndakatoenda kumasowe kuti aedze kubatsirwawo nevamwe vandainzi vachidzi vanobatsira, asi hapana chakashanda. Vamwe vacho vainzi vanogona vacho vaigona kuti tipe mari yakati kuti dambudziko renyu ripere. Semunhuwo handakaumirwa ndakakundikana mba ndazongopesana ngoti hapana zvekuita kutonga kwaMwari mba ndazongogara hangu nemhuri yangu ndakadaro. Alright. Asi hapana here akagona kutsanangura kuti dambudziko ringava rechi. Dzimwe nguva tinonzwa kuti mwana akararama asina kusvika musha mababa vake anogona kusangana nematambudziko mamwe akasiyana. Imimi makambozamawo here zvekuti mutsvage kuti musvike pamusha pacho kuti mwana ambonotsikapo muchizodzoka henyu naye? Kusvika nhau yakaitika mamiriro azvakaita ndezvekuti baba vake vakakurira musha maasekuru. Ndakatombokugara chaizvo kumasvingo ikoko. Ndakatombokugara ndakatomboenda naye ndikatoonana nanasekuru vaizvinezvi vari kugara kumazowe. Vakatamira kuminda kumazowe ndokwavava sekuru hanzvadzi dzaamwene. Saka iko kwana sekuru iko kumusha kwakaberekwa mai vake ndokwaitoti nababa wacho ndokumushona kuti ndokwavakakurira chichengeto kwana sekuru. Alright. Yesh, idambudziko rakakura. Alright. Ndezvipi zvimwe zvamunoti pamwe munoda kubatsirwa nazvo padambudziko renyu iroro? Chimwe chandaitoda kuti ndibatsirwa nacho imari yekuti ndimboedza kumurapisa kuti ndiona kuti angakwanise here kuti aone. Ndomboenda naye kana kumadoctors kuti kana paine chakaitikawo chisiri chinokwanisa kuitwa nemadoctors kuti akwanise kuti aone, uyezve nemagumbeze kana zvipfeko zvekuti pachezvakapfeke, nekuti dzimwe nguva anenge achitobvunda nekuti ndisingakwanisiwo kumutengerawo zvinodziya. Uyezve pane zvekupfekedza mwana ndinosvika pakunetseka zvokuti dzimwe nguva anogona kusvika kana kuti manapwena andakangokwanisa kumutsvagira anogona kunyorova ese, ndoshaya chekumupfekedza zvondiena kutoshandisa kana even matisheti angu kumupfekedza chitira kuti mwana ave neutano hwakanaka. Alright. Panapa ndepenyu here kana kuti muri kutoloja? Panapa ndiri kuloja. Alright. Mhuri yeZimbabwe ndiyo nyaya yatiri kupakurirai. Inyaya imwe chete asi dzinoita kunge nyaya dzakati wandei dzinosanganisira kuti mwana wavo akazova neurema hwekusaona ava nemakore 14, uyezve mwana ane 16 years akapiwawo mwana waanaye ane 3 months. Zviri kunzi baba vacho vanonzi vakatiza, zviri kunzi nyaya dzacho dziri kumatare ezimhosva. Asi mararamiro ari kuita amai vari kuedza kutsanangura kuti vanoita mapeace job, vanoita sei, vari kurarama vari vega. Baba havapo, vakasiyana kureva kuti havana kwavanowana support. Saka mhuri yeZimbabwe zviri kungoda nemwoyo unoda kuti abatsire. Saka mama, tanga tisina kukutsanangurirai zvakati wandei. Tine hama yedu yatauya nayo. Hatina kunge tagadzirira kuti tinge tiri panapa. Tazongonzwa kuburikidza nababa vatiudza kuti pane mwana asingaoni, patanga tichotsvagawo zvinhu zvekuendesa kwatiri kunoona dzimwe hama. Saka tina sekuru vanonzi sekuru Mavhunise, vane zvidiki zvavatigadzirira, but tinotenda Mwari kuti vanga vakwanisawo kunge vachisvika panapa. Dzimwe nguva vamwe vanhu vanotituma vanogona kutadza kusvika, tinozongovasvikira tichizongotaura kuti kune hama yaitasi yatibatsira. Saka chapai mukana wekuti muonane navo, kana muchitaura mese motaura mese. Pane zvinhu zvavari kugadzirirai.
Tinotenda nemashoko enyu. Tine hama yedu yazotibatsira kuti tsvage zviri zvitatu zvokusikosira musikana sezvo tasvinzwa hedu one short notice. Saka tine zvinhu zvatagara tauya nazvo zvichinji tazonzwa panapa, asi tinomupa Mwari achasimudza imwe hama inoita kuti zvinhu zvibva zvanyatsoitawo zvinhu zvinokwana. Saka nhasi tina sekuru Mavhonese. Handizive sekuru kana mune chekutaura. Ndoda kungotenda kuna mai vatasvika vari pano, hama yedu yatashanyira pakubata mwanasikana wavo zvakanaka, kuresva kunoresveka mukati meupenyu. Hatiti vaifanira kurova kana kudzinga mwana kuti apiwa pamuviri. Ivo sekukurukura kwavo munhu akasiyiwawo aine pamuviri pemwanasikana yeye. Adaro vakamuchengeta kusvika abatsirwa nemwana. Mwana yeye kune vazhinji vanotodya zvinovava, vanorara pasingafaniri kunge pachirara mupenyu vachitsvaga kuwana vana. Saka mwana avapo chikomborero. Tinotenda rudo rwavari kuita. Isu tauya nezvishoma zvatauya nazvo, asi tinoti kumhuri yeZimbabwe vari kuona ngavanzwe chido nechidokwaira chokudawo kubatsira kutambanudza ruoko rwavo. Uye kune mwanasikana ndinoti munofanira kuzosvika naye kudare toonawo kuti chii chakasaka adaro, zvinobatsirika here kana kuti idambudziko rakabva kuna Musikavanhu. Ndofunga ndo wanga ndichida kutaura. Batsirwa yenyu nemukomana isai padenga pasina ife. Tinotendwa ngazvirambe zvakadaro. Tinotenda zviwedzero patapudziwa mararamisa mweya waMwari zvinokudzwa. Tinotenda rudo rwenyu rusasanduke, mutichengetere makomborero aya. Aiwa ndizvozvo. Tenda izvozvo upfuma musina kana watatangobika masikati wao watopera maita basa. Aiwa zvinotendwa. Mwari wakanaka. Aiwa zvinotendwa chokwadi. Tenda nerudo rukuru rwamaita.